Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu mukuita se katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo ayo zviri kupisa tokupe timu yangu pasachapenda pane zviri kupisa vanhasi kama bacha subscribe so that musare pane zvese zvikuitika pamusoro kondoality sachapenda munyaya yanhasi chaine wishes electronics iya chaichaura kuti ine zvese headphones DSTV unokwanisa kuti kusubscribe ipapo pasikadoshora zvakawanda izvi ndizvo zvari kuchaura. For all your original cell phone accessories, contact Wishes Electronics, corner Robert Mugabe and Orr Street by the Miko's Mega Building. Contact us on 077-963-7887 or 071-966-7887. For your decoder installation, DMS TV payments, TVs and laptops, please contact Wish Electronics. Guarantee and warranty exists for everyone. Tichindopera munyaya yanhasi anosangana nevidhiyo iri ririkutendera pasocial media mushure mekunge socialite wekuamerica ari kuva iye mushure mekunge akaudzwa nemabridesmaids anga pamuchato wamai Titi kuti mai Titi vanoenda kun'anga Yekughana uye vada kumuuraya zvekuti hanzi December uno anga asingafanire kupinda bhozi vakaenda kun'anga kuti afe but business umbowo huripo penzvimbo yemega. Ndakapromiswa nehama dzeropa chaidzo ndichafa neaccident many years ago. Have not been in one. Amsana Mwari, Mimi, stop this nonsense. When it doesn't work, when somebody is with God, you cannot come against them. I was told here, someone here, one of my bridesmaids told me in December umpeds. And I opened him in December. Dating Diane. I hope you watch your cash. I hope your family is burying you right now. Now I promise was Jacawanda, and even people closer to me promised me death. I'm still alive. I'm saying, Mimi, please stop this nonsense. And it doesn't scare me. Don't even worry about that crap. It doesn't scare me. I can't be upset because I don't have blood that runs through my system. Anaenda umasangoma, she even go to Ghana or there's some sangomas. The information yake munhu ya yanaenda Kun'Anga ku Uganda. I don't have to talk about it, but I've been known about this forever. I don't go to any Nganga to get my life together. I'm okay. Tirimna December. Oh well, I guess I should now shanda. Takaudzwa kuti andipinde muna December ndiri mpenyu. I was told that, and I'm supposed to be okay with that. What's up, video of the week? If I'm gonna send it, keep on subscribing. She'll go peace and skimbo. What you done,
satinoita iwe weshinga hakuna chinoramba watenda nemwewe satinoita iwe weshinga upenyu chinoramba hakuna watenda nemwewe satinoita iwe Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Seshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama.